Some viewers may find the following video disturbing. Viewer discretion is advised. Iwe dzikama iwe. Kwazoya zukuru. Kwazwai sekuru. Ndimauya padare. Nditauya padare sekuru. Totenda. Idzudzo asi manake kuya kwenyu nandi? Hongo sekuru. Ndoti maipe. Tenda sekuru. Asi randakanangana naro ndire mupwere uyu mwanasikana uyu. Nandi? Chii chiri kukutambudza mukati menhumba yako iwe? Chiri kunditambudza mukati memba yangu inhau yekuti ndiri kuita vana ndichifa ndisingazive chiri kukonzeresa sekuru. Vava vangani vapwere vaparara? Vatatu. Dzava dzimba ngani dzawavaka? Dzitatu. Ava ndivo baba vako nhandi? Ichokwadi izvozvo. Nhaiwe baba, wakambotsvaga chii here chatambudza kupwere? Ndakachitsvaga. Akanzi chii? Akanzi kwakaroorwa. Kwakaroorwa kwokutanga kwoita dambudziko, kwechipiri zvekare kwoita dambudziko. Nandi? Eh, aingoitwa vaiwira vakashata sekuru. Ah, kwezvemusha menyu hamuna mbozvitsvagawo kuti chii chaipisa musha? Takachitsvaga makanaka. Ah, ndoti manake nandi? Ndotenda sekuru. Asi musha menyu imi ndoti maipe noti mune urombwa rombwa hurimo. Hwokubata bata kurimo. Ndiwe akabatirwa here kana kuti ndiwe akabata? Kubatirwa shuga here sekuru kana mombe? Ndiri kureva kubata bata kwokududza kushereketwa. Muzukuru ndingaita dambe rokuti wakabatirwa shuga kana kuti mombe? Kana ndafunga sekuru wangu. Kwete. Iwe unoti panguva yekusanganidzana nemurume pabonde ndo pari kubvira dambudziko. Ichokwadi ichocho sekuru. Kuimba yekutanga wakabvira iroro dambudziko, kuimba yechipiri ndobvira dambudziko. Panosonganidzana nemurume pabonde ndinoona nyama yako inorwadziwa. Ichokwadi ichocho sekuru wangu. Haungachemi kufara mukati memba, asi unochema kurwadziwa. Ichokwadi ichocho. Saka sekuru vauya, chatoda rugare nhandi. Chakanaka kana chakaipa nchokuti handisi kuti nda unobayana nemuvengi wako, atoda kuti uzive muvengi wako nhandi. Chiuya apa muzukuru wangu. Ndiringirewo pazuva. Handina mwana anenge rombe, o mwana anenge rombe, o pamusha pangu. Nzwai ndiri kureva kumupwere nhandi. Handikupi rokumwa kana rokufemba ramafembo, asi ndoti uone rakaitika paupenyu hwako nhandi. Dai ndanga ndine chivhitivhiti changu chinoti girasi, dai ndakupa wazvionera nhandi. Zvino watarisa kune zuva, hapana raona. Chitarisa pajira. Nhai baba. Shuwa here baba? Nhai baba. Ah, ringa pazuva iwe taura nejira. Usataura newauri kuona. Baba. Ndakakutadzirei zveshuwa ini baba. Ingakudya makadya. Iwe uri chine chine uyu. Baba wangu. Kone uyu. Sisi wangu. Nhai baba. Inda unoringawo pajira nandi. Ndakakutadzireiko nhai baba? Ndiudzewo chandakakutadzirei. Taura naye kuti ndakakutadzirei iye ndiye achakuudza. Iwe dzikama iwe. Ndotumi. Naye vana baba imi vetsvimbo varipo imi vaombarume rinonaka here bonde raunoita nemwana wako wawakamboitira simba naye kuti umuite Ndokana muchiona baba vachikoirira pasi kudai vachinakirwa nemwana wavo toti manake baba vando vari kupa urombe kuvana vavo chondinakidza ndechokuti baba ava vanongori nevana zvekare vaviri vasikana vega saka toti manake wariona riri kuitwa nababa wako iwe vari kuita sei ndo riri kutambudza kumwere ndo riri kutambudza kuupenyu hwenyu baba vako ndo vanga vachirara newe saka panguva yekufara newe tsvimbo mumba baba vaiuya vobata kuti aiwa ungapindi pandopindazve saka toti manake aya toti maipa zvino randoda kupinga pauriwe ravakaita havachakwanisi zvekare kupinda pauri saka chakaiswa pauri chachibvisa ivo ndo vasati vachawana mukadzi apa vakatandanisa mubereki wenyu nhandi vakati ndosara nevana vangu ndovaita vakadzi huku inodya mazai ayo saka ndaimba ndakati handina mwana ane tarombe padare rangu nhanzi handina mwana ane tarombe handina mwana anogara achitambudzwa sudurukapo muzukuru ndikushe dova uyo sunungurwa iwe Kuda muchembere akachenjera andifuridzire bute pane mupwere uyu. Muchembere akachenjera. Machembere, machembere, machembere. Nzi sekurungwe ndinobata matare echivanhu andinodzidziswa nemidzimu yepasichigare. Ndinobata matare ekupinga misha evaya vatambudzwa nemhepo dzavasingazivi kuti chii chiri kumboitika chinenge maminimini mukati memusha vaya vatambudzwa kunyange nevarume vari kuita gumbo panze gumbo mumba nemadzimai zvekare ari kuita gumbo panze gumbo mumba ayo ndo matare andoti sekurungwe vanomagona kupinga misha kudzinga zvikwambo kudzinga zvipusha e, kugadzira vaya vanetambudzika nemibata yemaoko vanenge vachida mabasa chaiwo vari kuvamwe vanochema malaki kundodawo mishonga yelaki sekuru Hungwe vane mishonga inogadzira zvese izvozvo chaunochema sekuru ndochavanoita saka chaunochema muzukuru kana uri kwauri hazvinei kuti uri kunze kuri kumhiri kwemakungwa chaiko chaiko wanzwa nokuitirwa matare kusina chiri kufamba ndinoti chimboya kuna sekuru Hungwe ah hakuna chinoramba nokuti iwo sekuru Hungwe ndo ane zita rinonzi mafumura ndinofumura rakavanzika ndinofumura chakavandika chakadyiwa chawakabirwa kungava kubirwa chaiko chaiko ingava pfuma kungava kubirwa mari kungava kubirwa e, zvakawanda zvinoitika paupenyu hwemunhu zvaunotichida ah mbavha iyi yakanditorera ichi changu dai ndiri mumwe dai ndagona kudzoserwa chakabiwa kana dai ndarwadzisa kuna akandibira tine mishonga inorwadza nemishonga inodzimba kuna anotora chinhu chemunhu ah, izvo zvinototi vazukuru huyai kuna sekuru mafumura sekuru ungwe huyai ndikugadzirirei ndinotenda hangu vazukuru ai ah, zvinhu zvachona unobva washaiwa kuti zvii zvinenge zvichimboitika ah, zvinotopisa tsitsi zvatakaona ah, padare rasekuru hungwe apo pakanga pakaungana vanhu vakawanda vamwe vakanga vauya vane matambudziko akasiyana siyana vamwe vakanga vauya kuzopa uchapupu hwemabasa avakanga vabatirwa. Zvino pana baba avo vamuri kuona, baba avo vanonzi ivo muporofita kukereke yavanopinda. Vari muporofita kudaro, vanonzi vakanga vakanorombera kuti vagone kuona zvevanhu kana kuti kuporofita zvine unyanzvi. Saka baba avo vakanga vakapiwawo mucheka wavakanga vakapiwa uyo wavari kusunungura muchiuno. Unonzi mucheka uyo vakanga vasingaubvise, zvichipupurwa nemudzimai wavo. Hanzi vakanga vasingade kana kuti ritaurwe nezvaro, asi baba vanoti mucheka uyu vakanga vanoutora vachiutorera kuti vagonewo kubata basa rekuporofita, pamwe chete kubata basa rekuti vange vari vanoendawo mukurumbira wekuzikanwa semuporofita. Asi mucheka uyu wakanga wakasenga zvakakura. Sekuona kwenyu, takavhunduka tichiona mucheka uchiiswa mumvura yasekuru, chitanga kukwata zviya zvinoita mananga kana ari mubhodho ari pamoto, chinova chinhu chakakatyamadza vanhu vazhinji. Isusu takatovhunduka, tikada kutiza kuti zvii zvakuitika panapa. Sezvakadaro, baba vairamba kuti zvoni wakanga uri urombwa. Vaiti ivo vakanga vatopiwawo vasingazive. Ndo nyaya dzimwe dzakanga dzichiitika pazuva iri ratakaenda kudare raSekuru Hungwe. Ehe, kudare raSekuru Hungwe, nyaya dzacho, aha, unotoshaya kuti zvii zvinenge zvichimboitika muvanhu vatema. So ndo zvatati tuye nazvo tizokuratidzai. Imi makasununguka kunyorawo comment section kuti munofungei nezvenyaya iyi. Nyaya dzematare, nyaya dzechivanhu chedu, munofungeiwo imimi semhuri yeZimbabwe? From Uncle Saint Scientific Crow for now, tichiti it's much love.